No. Kuda kutotira nei baba musodi. Yesu. Naiwe, wewe lipstick iyo munhu nesiedza kareba kudaro. Unoda kuitigwa musango osodi. Mashewa kumbe. Baba no muri kudesa. Nai, amuri kuda kushedzera ndiyani. Nai. Yesu. Yesu. Kusashoda she. Imesiaje kutsvaga zvinhu zvenyu Musango? Amushoni. Mune hari yakashata pani musana usina kuraigwa. Havi yekudini? Akudzai kuti tina havi ndiani? Mvura isanaya. Akudzai kuti tina havi ndiani? Tokona kutotsvaga huni dzedu nekuda kuvanhu vasina misha. Nonsense. Ho? Vana mazona vanokana kumboraigwa zvachose. Kutoti gada manhede ipapa amushoni. Rafi yechimi musikashoti baba vakuru. Izvozvi mune mukadzi ipapa. Mune mukadzi motora girlfriend makona mari yeroji $5. Kudzai kuti tinoda kupinda muroji ndiani? Ko kana tino muko. Unotudza kwekuitirani? Akudzai kuti girlfriend ndiani? Mama pesa zvekutsvaga huni here. Ndopa maona paneta kutsvagira huni baba. Ndopa maona paneta kutsvagira huni.